Zimbabwe. And know that you have found a wife. Where Zimbabwe? From Zimbabwe. Shona. A Shona lady. Whom you should love. You should also know that. Right, masters of social media, man, no school, and you know, Tinayad's roof ambassador, denying you entered on this super moor, doctor update, yes, Wakanga Zurkum Chato, Watinashe, my Felistas, and it, a popa, Wakanga, Wachi, Bata Nidswa, Mushitsa, say, ne, as Choktanga, if you are new to this channel and you haven't subscribed, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. I want you to thanks very much to all our returning subscribers. I want dimu noita kuti zvifambe dimu noti koshesa and this dimi makati koshera and thank you so much and chitoti murise murise kwese kwamuri vazukuru vasekuru saint ehe so nyaya ndauya nayo ndokupeyoka update vazukuru kezvakanga zviri kumuchato wamaiti taiwa chakatotipa kuti tisa pay update yezvese zvakanga zvichitika aiwa muchato wangu wakaflood aiwa I'm sure munhu wese akava blogger aiva kumuchato wamaititi munhu wese aiva kumuchato wamaititi na Tinashe Maphosa nezuro akava a blogger anditi nekuti zvaikandwa pamastreets esocial media so mapics amuri kuonawo vazukuru ndo zvakanga zviri kumuchato aiwa vanga vakachena muchato wanga wakarongeka zvakanyanyisa anditi muchato wanga wakarongeka vazukuru zvakanyanyisa even vaiva entertainer nababa Harare ana Kelikumalo aiwa vanhu vairadza kuti aiwa vanga vakagadzirira vana kungoita chiri poripochko kungoerekana vave pastage kuita sevanhu vajumiwa anditi vakaradza kuti aiwa zvanga zvakarongeka even vaikenge vakanga varipo maguest aiwa vanga vakanatsogeza kana vamwe vanga vasingasigeze mazuva ese awaka kumuchato wamaititi vanga vakageza zvanga zvakarongeka vazukuru aiwa tichitoti makorokoto makorokoto kuna baba namai Maphosa it's now official aiwa vakabatanidzwa musvitsa tsvene chinova chinhu chakanaka anditi even pakasvika maititi vanhu vakatovhunduka cause pakapinda chikopokopo I think ndo umwe wemichato mishoma muZimbabwe yevanhu vakasvika nechi by air anditi but vazukuru handingazokundwa zvangu ndichatoita zvechitundu museri museri svikawo by air chinova chinhu chakanaka chakaitwa chinhu chinofadza chakaitwa nevaviri ava so drama rekuti Tinashe na maititi chichi vari kudanana vachate vavengi ndofunga mazvona kuti aiwa vatochata muripo musingade musingade vaviri ava vatova mukadzi nemurume aiwa tichivashuvira happy marriage life handiti mhuri dzavo dzinge dziri dzinofara zvakanyanya naivo vanga vari vanofara munguva iyi yavachange vari pamwe chete kusvika rufu ruchivaparadzanisa from uncles and the only zim uncle rinonjiti chii much love.